Mutambire unopika izvo muchataura muno mudare chavo chokwadi chizere pasina chimunze nechokwadi kana muchipika simuzari wekurwe rudyi nokuti vamutende simukaitioni taurai mazita akakwana vamutende tongesai mundende vatongesai mundende munopika here zvemuchataura muno mudare chavo chokwadi chizere pasina chimunze wechokwadi kana muchipika simuzari wekurwe rudyi muti mwari ngaandibatsire ndinopika kuti mwari ngaandibatsire saiwo garai pasi pamusoro ichangamire pamusoro yadare sabhuku Mutambiro motaura nyaya yenyu yaita kuti mutende agara changamire pamusoro yadare pamusoro masabhuku pamusoro ana baba namai nyaya yaita kuti vamutende vanga vakagara apa vasiwo mparo yemhosva mwana wavo anonzi Amari mutisimudzei izwi sabhuku vanhu vesanzwe ndakatofonerwawo ndiri kumba uko nawamarufu vamutende ava ndo vane dzimwe nzvimbo dzakapiswa nemwana avo vanga iri sande manheru vamarufu vatoti pana vamutende wauya panapa oti pane mwana apisa gadhe ravo epadhuze nepapa pavo ndaendawo ndakati achasvika kumangwana kuma10-11 ndasvika makusenapa ndaendawo vanaonawo pakatsva neugadhe kwacho vatandoona tinawo mutende wese nevamwanga vari kumakomiti members ndikati nyaya yemoto ichinonetsera haiti kuti tinyarire pano tichazivisa kwaishe ndokwaichasvika ndokuuya kwandakaita nyaya moto wakabatidzwa nemwana wababa vasiri ivo mwana wachakabhatiza kuti wakutoziva kuti ari papi vamutende nyaya iri kuye mwana wenyu ndiye akabatidza moto. Akabatidza moto sei? anonzi ani mwana wacho Akabatidza moto sei? Ihasha here kana kuti angofunga imistake here aisakura here aichera mbeu here chii chakaitika? pamusoro ishe nemakurukota nevose vari pano ndauya kuzomiririra musha yakaparwa nemwana. Mwana akatabidza moto kasvika pakundopisa makondiwani kundopisa gadheni. Saka ndinoti kutadza kuvheneka nyika yaishe. Saka ndauya kuzomiririra. Patete ipapo mati mwana akatabidza moto. gadheni rakatsva nderani? Ndera mukoma. Waripo here panapa? Muri papi? Ndiri pano. Uyai padhuze mbichana. Garai pane masabhuku. Akangotapidza aipita foje. Ndimune gadheni rakatsva. Because magariro amakaita uko location yacho ndinoiziva kuti vana mutende vamwe vari uku but magadheni enyu ari kuanangova. Saka ndiri kuti pane parada kundikatyamadza kuti mwana akabva kumba ukuenda kunopisa kuna ngowo here gadheni kunanga renyu chii chakanyatsoitika? Mwana ana kutanga kunopisa kugadheni akatotanga kuti pamba pangu kunogara kundiwowani masikati here masikati rakacheka ndiro aipopota here chii chaitika? aipopota takatosvika pakunetsana. Nauya aitaura ndeyei? Mukandipa mukana kuti nditaure ndinotaura taurai. Ndikuona kuti haisi ndau yemoto chete pazvakatangira ndezvekuti musi wesande sande iyi inini ndakatomuka kuenda kugadheni kuenda kunogara mugwera mutobiridza ndiriko kuma 11 kana 12 o'clock ndokwandakaona mwana achiuya gadheni, mwana womunin'ina wangu aine pfuti kumusana. Aine pfuti kumusana. Inini ndiri ndega kugadheni zvikamudhara iwe ndikati alo mfana wamusikadzi abuda ndikati mwana womunin'ina mwana wangu handiregeri kubuda chiwa ndatobuda pamusika chiwa ndasvika umwe mwana wangu ainge ari kutouya kutemha muriwo mugadheni ndikanzi mudhara ndauya ndikati kwakanaka here adhima ndikanzi kwakanaka mudhara usandiona ndakabereka pfuti uchifunga kuti pfuti yandakabereka iyi ndiye kuda kuuraya mhuka kana shiri ndauya kuuraiwe mwanangu waita hako
undakundiura iriko nefuti zvikanzi imi baba kurwara kupita mwana kuharara inini ndimunosvita fodya mino bute ndimurudzi mudeura muchiroya mwana iye saka nhasi ndauya ndikati waita zvakanaka chimira ndivharedho ndo pandakavhara dhora chibanda kwenu chiba ndasvika pamba pemukadzi mudiki wemunin'ina wangu gogo ipano zvikanzi pindai bongo ndikati munin'ina ari pano zvikanzi munin'ina hapana ari kumusoro ndikati zvakanaka chiba ndakwira kuenda mwana ari kuteera neputi iya uko ari mumashure inini naona wangu chu iye ari mumayumu ari mumashure chiba ndanosvika pamba pemunin'ina ndauya munin'ina ndaona mwana achiuya nefuti ati ada kundiputa saka ndati hatina chataita tati tiuye kumuri baba wacho tikutaurire ndozoita mwana munin'ina wangu akandipindura kuti mwana uyu haandingwi iye nga akangoibereka pfuti vana vangu ndichibva ndati wakoma batai tibvise pfuti vana vangu vachibva patachibvatistori pfuti vachinga wakupotserana ipapo vana vachipotserana ipapo kudzikanai ndatora pfuti ndakuchienda naye kumba kwangu kuti ndione kupamba repfuti rai ndiri kuenda ndaapamba pangu watera pane zvimwe zvakabuda mawirana namai ndombosiya imwe iyo indiri kutaura yangu tadaro chibva ndati iwe munin'ina waona zvaita munin'ina mwana wako ini handina chinhu chinogona kutaura chiregai ndichienda kuna vanhu vemutemo nepfuti iyi chibva ndasimuka nemwana wangu wairi wari panei nepfuti iyoyo kufamba kubva naye kwangowe nepfuti kuuya kusvika patara taa pano paaizapu takasangana naaizapu tikati kuti muri kuenda kuti kwanguti wana wangu wengu wari wega akadai akatora aiza kuti aitenderi asi nindirazotaivano tikutenda kumapurisa zveri tasvika pane macha takaona nemacha pasina tikaenda inini tichibva taenda kuna mutanhauro tibva tongoti pamutanhauro apa pamusoro pacha pane munin'ina wacharipa kuti inini pfuti ndichienda naye kubhava kwanzi wariyo wamutanhauro azviti mai tiri kukumbira mundichengeterenyi mudzivi kana tanoona mutanhauro wavo kutouya nani nawo ndopandakaendawo chiva ndanoona mutanhauro wamutanhauro wabva wandataura nawo waibva fonera shupi nemacha zona shupi necha ndakatowamirira vari kwamuswere ndokwandakamirira wamudende ndaikoko ndakudzoka mai wachibva wafona zvikanzi mwana atanga kupisa pamba achibva adzika kunopisa kugadheni negwenya vakadzi vakanga vari kugeza pagadheni rangu wakatombotanga kudzimura wakabvunza kuti adhimai wapindwa neiko kudai zvikanzi siyanai neni ndo paakangotungidza kudai nevachibva apinda nemuraini makanyonga aibva amene kubaira ndo muchidimbu muchangamiri matimimi inyaya yekuti akangotapidza chete hapana nyaya ko iyi akubvepi pamusoro changamiri ndimi makurukota ndichitaura iri nyaya yemoto iyi tisingatarisi mararamiro nemagariro background masure tikutaura panyaya yemoto ndati location yenyu magariro amakaita ndinoadi kune magadheni yenyu ndinokuziva inhau yemoto chete here mukati aiwa moto chete akavheneka nyika ko iri kutaurwa namukoma iyi yakubvepi gai mundipo mukana nditauri panyaya yemoto iyoyi inini takatopedza chechi mwana paakauya achiuya achiti ari kuuya kumusangano muchechi tapedza hedu chechi mashoko andingatondera akangotaura abva kuharare akangoti nhai baba ini ndini tinogara nemwana kurwara kwaari kuita newakoma wenyu nanani mese hamusi kupfakanyika kuti mwana aite zvakadini zvakanaka tikati aiwa mwana angu tikapedza zvomatumba izvi ndichakwira kuharare ndichiona mwana tichiona kuti angabatsirike sei iri nyaya yekurwara kwemwana iyi ine nhoroondo yekuti wana mukoma wese kana ndikaburitsa mapicture anofunga pamwe mapicha kurese alright ndingataura nichidaro kuti nyaya yekurwara kwemwana takambotorana nana mukoma tikafamba tichimbofamba pamusoro pemwana hapana chakanyatsoti budei kusvika kurwara kwemwana kukaita wese ndikabuda nemwana ndikaenda naye kuharare
kunowando kwari. Mwana kana paredhi akabuda kana wane maWhatsApp vanoziziwa nekurwara kwake. Saka tikazomboto ngatimboone kuti zvinotoita sei. Saka ini ndakazoti ndine mwana kwaRarare ikoko, ndikaenda kuna gogochorwa unonzi naSebutaswera, vakati tiri kukudai family yenyu, uyai. Nanhasi risiti yacho ndinayo, uyai tachizodzoka kunoku. Ndikati hendei, tatamboita madonations emari, vamwe wakazotora mari dzawo ipapo wakabvisa, zvikarambika. But now mwana on and on. Saka mukudzimbikana kwemwana ndakasvika kundoti ndipiwe tsambawo nakanzela kuti medical aid yekuti adetsereke chichichi, but urwere huri on and off pamwana. Saka dare redu iri rekuti tizokwanisa kuti tinge tiri pamwe chete, ini sepfungwa dzangu ndaitozoti gadziriro ndo dzinonetsa dzemari kumadzishe tigona kuzoti aiwa mambotipawo kune kodzero yekuti pamwe zvichinda musha wedu ungacheneswa kuti garowo zvakanaka. Asi kana pasina fund mari yekuti zvinhu zviitwe izvozvo hazvisimudziki, chinhu chese chinofamba nemari. Kana izvezvizvi handina kana kurima, handina kana chii, kana gore rapera handina chandakarima, kozi ndikusenzera chete kuti mwana aone kuti angaite zvakanaka, but zvikundikurira. Saka kukanganisa kwemwana ndikuhasha iko, kupisa kudini zvese izvo. Ndaitotarisira kuti tichaona kuti tinoita sei kuti tione pamwe chete kuti mwana adini arapa. Kana ndikati mwana wangu ngepande futi ndeyani yange yaberekwa? Futi yakanga yatwa futi yangu yeshiri. Ya akatora. Anga apiwa nani? Akangosikotora mumba machemo mumaenge. Haina kuchengetedzeka, inongotsvetwa pese pese. Futi ndakatoturika mumarata kude. Ende pandinorara ndo painenge iri. Orudhenge isina mabara ndakaguma kubaya shiri kakara ina haikana chini. Asi ndinoti pandinorara ndo pandinenge ndiri. Saka ndo nyaya yacho. Saka ndakazoti ndiri pamba ndikutopedza kutakura hangu zvimatende ndichisvika pamba. Ndopandakazoona mukoma wachiuya nevakomana vatatu nemukomana aine futi. Wakati tauye naye mukomana, ndikati aiwa nyaya haiperi nekungonetsana, ini paupenyu hwangu noisa ndidi, because kana mukarwa kana mukaurayana but muchagara pasi chete. Mashoko andikutaura iwe ndo andaingotaura. Hazvibatsiri chinhu zvikuru, asi tinozogara pasi. Saka kugara pasi kwakanaka. Ndobva abvutira futi aiwa bvazotisika vakurwawo. Ina baba wacho nayo maiguru akarwa nemukomana uyu naisoni, akarwa neumwe wacho Kitos, akarwa neumwe wacho wachirwa. Kusvikira umwe wachimbobata ndakaona mazina anjenga panapa achirwa. Ndakatarisa so but handina kana any action. Airowa ndiye mukomana iye abvutiwa futi, handina kana any action. Kuzoti kurwa hakuna zvakunobatsira, hakugadzirisi kuti chinhu apa wakatsitswa nedambudziko. Saka ndo nyaya yacho. Maita zvakanaka vamundende. Ndoda kukubvunzai mubvunzo mudiki-diki wokuti patakautaurwa nyaya naSamu nenyaya payazoya kwamuri imimi, mukuziva zvamataura? Ndataura kuti inyaya hayi yangori nyaya diki-diki, nyaya yemoto bedzi wakangoonekera mwana akangopisa, ndangouya kuzomiririra ipo paine nyaya yakaita sei. Ai muri kuziva udzamu hwenyaya yenyu iyi kai? Inyaya isina mati mataura nyaya dzekubatirana pfuti, taakunzwa nyaya dzekurwisana kuti vamwe vangu vatonjenga ropa pamaziso, kureva kuti kukuwadzana kwese kuri kuitika kwanditika neudzamu hwezvekurwara kwemwana kumwe kwacho kuri kuda kufamba semhuri. Handini zvamutaura patika ndonyaya mukadai mangoisa pachena kuti nyaya iri mumusha. Nyaya yenyu kana yauya nemutoo wayauya nawo mochibatsirwa nedare manje kuti no varume zvinofanira kuti zvidai nemi mune marerukirwawo. Ende pekutangira pane ipapo vamwe vari kuya nyaya dzavo dzichigadziriswa wani panapa. Zvino imi mai matoivhara zvokuti ishe dai pasina kuti vanenge vane kakumbonyasofeya kuti zviri kufamba seika vangadai vasina kutozomboifukunura zvavaita. Ndanga ndangofunga fungo yekuti mwana akapara nyaya yemoto iyi, kana tagadzirira tochiuya kuna mambo kuti mumusha medu mashaya rugare tine matambudziko, ishe tibatsireiwo kuti tigare zvakanaka. Ndo zvadaitofunga. Mundende moto anomanzwa panapa papinde chitaura nyaya yemoto, ati takatsvaga munhu aita basa naka munhu uya ndiye akabatidza moto, akaisa moto kwefoja naka ndo pakazobatidza moto. Saka imi tata kubvunza kuti moto kapa sei
panyaya yemoto matadza kupa pabuda ipapa handikwanisi kuti ndinyatsopatsana kuti akapisa sei. Akapisa mwana ini ndikuziva kuti imhosva iyi, saka ndauya kuzoimiririra. asi akapisa maone tunzanare akapisa maone nake akatapidza maone uyo akatopisa kuri kukaurisa andidika tinototenda izvo bosi pei pari paviolence abva kuita violence idzodzo ndo pakandopisa munhu. zvimwe zvinhu zvamaifanira kutida muchiona imi zvinozoita sei mimi muri kusaidzira mwana Aiwa, mirai ndikuone tikuti tapadare zvozoita sei muri kusaidzira mwana iye mwana akave kumukoma ekanongedza futi bosi kunongedza futi kumukoma kuratidza kuti muroi neka ndiye kurasa mwana ndizvo muroi mana iya muchatsoka chi paakatora futi makazviziva here kuti aenda kwamukoma nefuti? ndakatozoona wauya namukoma wadungamidzana newana wamukoma itosvika ndiri pamba ini. Pamutende tiri kungoti mwana uyu akaita sei? Mwana mucheche, mwana wekupuraimari akaita sei? Ane makore mangani? Mukomana ape une 22 years. atarora namukasa ana muri futi zviri kupi futi yenyu izvo zviri kupi kuti kunapurisa mapurisa ko ayo mashoko ekutaurwa nemwana uyu semwana mukomana mumba achiti mudhara kwese kwatiri kufamba idzi kunzwa kuti muri kusvita bute imi ndimi muri kukonzeresa zvese izvozvi imi munawo here ayo ebute mashoko ese waya aiwa inini handina mashoko ndikutoda kuti tione kwatinojekeserwa chete kana vanotijekesera ndisataure mashoko nemurume wangu aiwa tinoda vanotijekesera kuti zvinhu zvitinakiri kwete ini kuno manhu anonatsa mukana kutaura naka kungewa asi kana mumba make manje anenge kutaura newana wosi wana naka mashoko iwayo naka anotora mumba memubereki baba namai ndo anoitaura nyaya idzodzo mwana yakateerera ozotora action manje pamusoro ndingambodzoka hangu mashure mbichana indani kuti tungotanga panyaya yemoto kakusanzwanana nekugarisana kagara kekaripo kanchiti kagara kekaripo ndikureva kuti mukoma wakafirwa nemwana wawo mvana anonzi Fiona akarohwa nemusoja mukomana ari panapa mukomana uchatori panapa timbi akanditi zikanzi tongesai ndiwe muroyi wauraya Vhiyora right anditi ndiwe muroyi wauraya Vhiyora munzwa macho vari kutaura inini ndakaunganidza chinyamundende chese nevazukuru wese baba wacho wapenyu baba watatasarwa navo baba vemukomana vakazopesa kufamba manje baba vangu wasara vari pano andaunganidza nevazukuru vese tikaenda kumba kwababa tikati baba one zvandataurwa nemwana we saka nevazukuru nemakurukota wose ndakarwadziwa zvikuru hazvarevo kuti ndaitadza kumurwisa kana kudini asi ndakarwadziwa kuti shuwa mwana uyu angati ndini ndakaroya mwana akaroya zvakwake futi saka zvadaro manje vakataura kuti zvinomoti kudini akati sori henyu baba haiwa ndakakanganisa ndikati handina chandinoda kuripirwa newe asi iwe zukuru wese nedare rese iri raunganidza panapa ndo raungatoripiri kusvikira baba wakati vanhu vese vaunganidza panapa ndo rinonzi dare remusha kwamudende saka woripa vazukuru vakati woripa kana huku tidye isusu wadare kuti muromo wako ufidze nanhasi nehuku yacho haina kumboripwa ndii muri kubvunza mabackground ya ipapo saka tiri kupai zvakanaka pari kutivhurira zvimwe zvokutite tichiona saka nawo pazosvika pakupiswa kwemoto apa zvatoreka senyaya yekuti imimi muri kuti ya nhasi kuna mukoma wangu ndiye anenge akunongedza mukoma pamusoro pezviri kuitika saka uyu abva azonopisa moto unongopiswa uri semoto wangotapidzwa sematauriro amaita muchiti muri kungomirira moto wakangobatidzwawo zvatoitwa serevenge iye zvakambobva kuitika ende imi mataizozviona mukaziva kuti zveshuwa ichi chinhu ichi mwana maybe angaenda zvako inini ndoita kunge ndadai nekuku handisi kuziva zviri kuitika asi muchiziva yanyu zviri kuitika pamwana handisi kuramba mhosva yakaparwa nemwana ngati ndiri kumiririra mhosva yakaparwa nemwana akakanganisa
magariro nemararamiro emusha wedu haagadziriswi nekurwa, haagadziriswi nezvakaitwa nemwana. Zvinotoda kuti tipindewo muwakuru anotipa mazano, togara zvakanaka, musha ugadzirira zvakanaka. Iye mukomana uyu anowanikwa here kuti auye padare pana? Ndakambomutaurira asi haana kukwanisa kuti auye. Saka ndati kuti anogona here kuuya padare pana? Nyaya dzisati dzipedzedzi. Wezi kuti nyaya iyi inzi yapera ka? Mukomana uyu anofanira kunge atouya padare pana. Kwete iye badzi. Wana wese kwaMundende netakupa idheti wauye pana. Yemoto tichaitaura yopera. But yemoto isati yaitika pane zvakaitika. Izvo zvese zvekurwa zvese dzimwe dzichatoenda kumapurisa. Yepfuta isati yainvestigatewa iri kumapurisa. But ine kunongedzana mukati kuti iwewe urwere apa ndiwo wakonzera iwewe zvichibva kuwana zviri kuda kuti wabereki wenyu newana mese pano munozvigona here? Kudiwi renyu kuwana wenyu tichabvunza umwe ari pano kudiwirawo newana wavo. ndodera kuti mhuri yedu yese yakaungana, vazhinji vacho vatori pano, asipo ndiye muparo wemhosva. So manzi imimi nemhuri yenyu Munozvigona here kuti wana wenyu wese wanouya zvekuti mhuri iungane hazvitadziki, asi uyu zvandamuti auye atoramba haana kukwanisa kuuya imhosva kai. Saka indamira semubereki. kwaMundende zvekutaura dare kuti vana venyu vanouya kana asingagoni munotaurira dare utumirwa mazamanisi. Muri yese kwaMundende youya pano, nyaya dzenyu dzonzwika. Yabuda iyi kangori kamuti kangobuda, asi pane nyaya hombe tiri kusiya apa ida kugadziriswa iri kuita kuti pfuti dzibude. imavhunzo achiri pamapenyu nanga wamachavhunzwa wisa wachavhunzwa ishe vari kubvunza vomba menyu kwete Kuti imimi sababa mabereka vana venyu tikakupai zuva munogona here kuuya newanakomana wenyu wese. Tichabvunza wamwe wana mukoma wese. Asi kutaura kunenge kwaita mambo, ndinotofanira kuti ndiwaudze kuti wauye. Waudzei wauye wese musi wa13. muruzinzwa Ndinozinzwa. 18 September. Ndine doubt nekuti uyu ndakatomukomekedza kuti huya, but haana kuuya. saka munoda Iye muparo wemhosva. saka munoda kuti nyaya igadzirwe pamundende kana muri kuti mwana wenyu akwanisa kuuya kudai. Ndimakamubara itai zvamunogona kuti musi wa13 ange ari pano. Aiwa, ndazvinza. Handiti akatokuti mukwire muchizoona murwere ariko. Saka munotaudzana kamuchiita zvakanaka. Ndiyo nyaya yacho itoda kutopinda iyoyo. Right, waMundende, wana wese wenyu munogona here kuuya nawo musi wa13? kuno mere mundende ariko simuzairiwo kumundende iyo zvipindurei. Inini kwendinogara mhiri kwakanyora, handigari bamhiri. Aiwa, hatisi kurevera kwemunogara. Tiri kuti mhuri yenyu hamuzimire kwamundende anosimudza roko kwaMundende. Pawana apa manje pawana apa wangu ari kure. Imimi muripo munogona kuuya. Anouya. Fine. Kana izvi ndakatochairwa foni kuti mwana apisa moto, saka ndauya. Fine. Ande pane wamwe. Yeah, vanouya ndine wana anogona kusimidira mkuru. wamwene wapi Inini ndinotouya. imi ndimi bishop ziya ndimi bishop awa ndiyana Munini nawo. aya post kuchechi Ndimutuma. mtumwa right fine. Pane wamwe here. Uyu mfanira Inini ndinoda kubatsira chipembe. aiwa toda kubvunza kwamundende asati apedza Masekula mwana wawo hauyi. aimiri timusazopinda ipapo Vanokwanisa kuuya. wanga kuuya Vakawaudza vese vanouya nawo chete kuti munhu anenge achite vana vangu hauye bhozi. Kumusha unonzi anguya anoenda nemamhepo. Apa vari kuuya kwaShe. wakuya kwaShe Achipitira kuti unzi hawauya. Hapana asingauya anouya bhozi parufu vanouya saka vangotadza kuuya. Hawatadzi. Vanouya. taurai mimi mamuchiti wanzi hauyi Inini ndiri Sabu. semuzukuru. muri muzukuru
Kwamndende. Kwamndende. Ehe. Ndiri kutaura pamuparo wemhosva Ehe. panapa hauni asi kuti kune mishe nemakorokota kana mune dzimwe nzira dzekuti angatouye kunze kwana kwawabereka wacho kuti wangamuti anoya panapa hauni Anta sei munhu akaita ari valent ana hunhu. aba kwahunhu kacho haateereri banga ndinoba kutaura ndiani saka zvokuti panapa Hatoteereri. anouya panapa hauwi Ndati hateereri munhu wacho. haatoteereri saka kuuya panapa chaicho chakanakuba wacho angati angauye panapa hauwi kunze kwedare kana aita dzimwe nzira dzekuti dzingatomuwane sei kuti auye kunze kwake ega hauwi Chibhinya nake. aiwa sizvi asi kahunhu kacho Munhu anotopfura nefuti bhinya. Isu tiri kuti ka sedare ka tati ngaauye pano musi wa13. imusamhanye kumurambira Musamurambire. Wozi kana atoramba kuya pano padare musi wa13 kureva kuti kumba kwababa wacho haachatouyi. ende dunhu rino hachauyi Asiri mwana mudunhu muno. Asi mwana mudunhu muno. Saka anofanira kutouya pano paari kudiwa nacho. Saka tiri kutaurira baba wacho kuti wazviziva vanogona kutokwira kuondonyatso nomutauri. Vanoziva zvawachaita. ari kumuda wazivi kwamundende ndishe musi wa13 September panapa zvanzikwa kaizvo Aiwa, chazvinzwa. by 8 o'clock munofanira kunge mapanapa simuka yei Bridget Andrea.